Among them, we want also to welcome our General Secretary. Baba Dira, Baba Ona Wakabila Pano, that you are fighting over Papua Igo. Among them again is the Apostolic Council, which is the overseers of the church, chairpersons of provinces. Baba has to check what I'm going to do for the person. I'm going to May I ask all overseers, please? Vasimuke, Varipaka di Pedu, Simuka in Choka Tenu, Baoba Sias, Nesman, Akadu, Awea, Uzo Pato. I would want to believe that every province is represented. That if I had a Baba Lady, but come to you, Awea, Uzo Adesu, Nebu Aido, Baba Lado, you will be seated, fathers. And the deputy overseers are here present as well. Kunyakwe tine dambu zubaka dipendo asiti noti no kukamuchire mimba ya mwari. Gati wakamuchire mburi mwashuma biri panguwa ingo ya mwana na kama. Mujawara tizwa, newari kutunga biri na uyeze. Tuna kutura mkana uno tijitenda wako hati za hamedu. Variko paka dipendo amba nesha mwari. Variko paka dipendo na kukamuchire tukufarireo panguwa ingo ya kadai. Ndaku kumpula mbele zakare ndikamuchira our elders and deacons who are in the house. Ma elder ne ba deacon edo ari muno ngati torewo mukana uno tivatende but come chino cheba mwana ne ano regai kuti mwana ne ano taunga na pa nekuda kwe ama yakatorwa kuno vadashe. Ya ndiro tenda kuti iko kusangana kwedu pana ndinofara kuti kana tapa level ya shika babai tinoungana tese kana vasochiungana vese vanozoungana kana padai kune vangu vari pakati pedu vakanga tisingaona nedio pamazuva tichifamba kudai asi ndoda kukufarira hama dzangu kuti mauya nhasi pana. Never done that. Pane mvagere haiti nambo zino kuzienda. Ndo mfamba kwate koko tinotenda shukuru kwazo kuti tapiwa mukana uno. Baba wali hapa ndina kutaura mashoko maviri chete tsandagara pasi. Ambo ndina kumubatwa na sekretari asi ndina kuti ataure zvakare. Imi muri pa hama dzangu ndina kutaura nemi ndichiti kana ukasvika pamusha paunosvika unosvika paunoona kuti kana wasvika mweya mutsvene muri Mwari ini ndino moyo wangu baba, moyo wangu unoche. That
Atokunda Sakanda tindi zatehi baba Niza zehi niza Uya Uya mwea Baba wangu pinda ijete Pinda mu Moyo wa Wangu mwea Kutindisi Kuyimba kudai kuti oda Itore njibu Mudozi ambuwa yeseka na ushitaura Unungu idamu utatikwa iwewe chiti Regai nitore mkana uno nditi Pakupesa kwase kwangu Kune hama zimwe za uya zima kereke Akasia nasiana as a leader Vamwe vapindi vekereke Vamwe I Vazi vaisia baba Pindura Bakuru wali apa wakabata nyika zakawanda. Wakabata nyika zakawanda. Atitora muzimbabwe jeti. Wakaenda kure. Pawari pa. Saka upenyu wakabata wakawanda. Vamwe wali pano atika muzindi mazinya bati. Matitira zvakanaka kutongowani kwa muri pano. Ndo zvatokonzera kuti tiye zvatiri zvofara nekukuonai. Thank you. Tinofanira kukugamuchirai nekukufarirai imi vanhu vakadaro. Nekuti kana musipo ima hatika kwanise kuzvifambisa zvino. Farirai hama dzese dzandiri kutaura idzi. Mwari vachitidzira kasha. Mwari vachitikudza mberi. Ndinofara mangwana neanhu kuti nditi. Handiremerwi kana ndakamira pamberi pevakura. Sei ndiri kudaro. Tichiuyawo muzvondo yaMwari kunyanya tichiuyawo. Mwendeze, kuna mataize. Zineka kuna kutunga mire ya mkati. Tiri kure. Ndo wakuru wataeona. Wari mberi kweda. Wari makuta ule ochechi ino zangare kuti. Ukatoona wakuru wakadae wa siku kumberi kwako. Wakuna kutopuza. Wapi hawa ama niga. Iwa hawa. Anaanamu. Ukamuona wasiko chete kumberi kwa mwana kutopunza kutiko. Avenge bari pia. Unototanga kumunda ndoa kuru wacho wataeona iwawa. Tichitweta kuyemuna. Baba shupa mbili atinuko tarasho vangeri chete. Ngati taurezo ufamba nzira yacho. Izi no unoko na kuripani tausenga vambe nzira yacho. But wakura wae tuashiri pari za washiri imaji Awara mbele kutelera Awara mbele kumukoti Uri right Tera ini Sesa ndo tera kristo And I appreciate the consistence Ya baba Consistent Until wadai Zvamaka vaziya vari kusvika vachinyara. Nesuwo tinoitirwa zvakanaka amai shumba mbiri mbuya tinoitirwa zvakanaka. Kana tichiona vakuru ava. Vakatisimbisa. Vanhu vaunoti ukatarisa kudai so ikoko kana waona unotevera une confidence. Nekuti takatenda kutungamirira kwavo. Ende ndinovhara kuti kusvika vachinyarara zvavo vanga vachitisimudzira. It's a pillar. A pillar. I repeat a pillar. Can I tell you the pillar to put on a top battery? In moments, only the Mamu and Mafungu and Kakansa. Sagatuna would be Tower Majovaya, who may be Mason Gadabri Munavuti, Tino Kunza, who took a little order. Tino Tonama, the Titans, or Tambo, the Mapes, Tambo, Chaya, what does Tamba Barrera? Because this is a leader. We declare. And I'm not a disputer. Can I draw up there some looters of opus to one who can also have a name? Notice you don't put up as no doubt to put a Shakana Zuni. That's it when they go back. I think that's just down here to the stone. But it's a kind of Kunafa.
Mr. Secretary said, Muzo Tura Jigoye, Warumbeza, Jigoye, Jigoye. Gatu Chirirei, Baba Deputy President, Baba Chinyemba. Mushumiri Nyango Kampa assignment, the anenda a step further. Dati nasi tiriku celebrate the life ya karara mana baba. Pane mando natu zerufu. Pane rufu runochemeza. Wekuti mukashikapo. Aenda kunashe. Ndiye mdiki. Kune rujinji wakaungana. Kweza rumwe rufu wekuti mukashika. Aenda kunashe aripakati nepakati. But if you know that member of the Rokuti Mukashika, the majority of the people gathered were looking forward. Wakatari Rakumuniyo enokti Ali Beri Kwawo, Uye Mukuru Kwawari, Dopa Tirinas. Tinotenda Nirwendo Wakafamba Nababa, Regaidi Kumirene Muri, Wakamiri Ravanate Zara, Amai Shri Chena, na sekuru P. Mpofu kuti vauye vange vari pedyo vachazotererwa nemhuri yekwashumba mbiri kuchataura akamirira vana baba baba mukuru W. Shumba mbiri kozoya vakamirira tete amai Maforimbo then tozo kuzivisai patinenge tosvika pavana. Regedza hindi chitaura kudai ndikumbire amai Shiri Chena kuti vauye sekuru vange vari pedyo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Mangwanana ano ndidangopa kuremekedza kuna baba president baba chiyangwa na amai former president Baba Manyika, all protocol observes. Mangwana nano ndakamira ndichida kutaura pamusoro pababa mukuru vangu. Vakanga vari baba vangu, vakanga vari shamari yangu, vakanga vari mentor yedu, vakanga vari teacher wedu, uyezve vari mfundisi wedu. Apo baba vangu vashaya. Vakava baba kwa tiri, inisa mainini, vakandi chengeta semwana semuramu. Ndodango vatenda, nekuti dzidzisa kwa kanaka, nekuti chengeta kuti provider chaiko, kunyangwe kuchikoro nekupi, vaiva varipo, isusu tiri nerera. Atina kuona unerera, nekuda kwekuda kwerudo rwavo. Ndinoti baba mukuru vangu, vazorora. Ndodango tenda, vatete vangu. Nekuda kwemurume uyu vaichengeta vatete vangu zvinoshamisa. Vaivada, vaivaitira zvese. Ndoda kungovatenda pazuva ranhasi iwo makore mashoma atakararama navo. Regai ndingotenda kunyangwe nevana vavakapiwa naMwari. Pakurwara kwese kwatete nababa mukuru vangu vana vaimhanya mhanya kuti vabereki vavo vaitirwe zvakanaka. Ndongoti Mwari wemasimba ose akuitirei zvakanaka vana. Vatete vangu Mwari wemasimba ose vakunyaradzei muzita raJesu. Amen. Ndinokukwazisai mose muzita raJesu. Amen. Pamusoroi muri yokwa mpofuru. Pamusoroi muri yokwa mpofuru. Vakuwasha wedu kwa shumba mbiri, varora vese ni vazukuru, tarasikirwa ni mkuwasha wa shumba mbiri. The president of AFM Baba Chiyangwa ni mtetezeri wavo, the former president Vamanyika, maovasia ose ni vafundisi
nebose vanore meketwa dine urombo nezvataitirwa izvi so kushaya vashumba mbiri vashumba mbiri vanga vari gamba anga ari a mentor kwatiri vakaita baba vakaita zvose vakavasha mwari kwandiri vakava munhu aimira pesen vangatichi tisingakwani vakati parukudzo vakatiitawo kuti siko kwamupofu tiwandere nechete ndinoda kutenda mukwasha wamara asi kunene ari mukufara nokuti gamba raita kudenze ndoda kupaireni to history babana babana vatete maishumbambiri vakazvarwa vari vari mumba mavo kusouth africa sekuru vakati kuti munhu ukazvara mwana neusutu kuti mwana ange ari wako unofanira kumuenda kuzimbabwe baba navatete vakasimagurwa nemuzukuru vakaiswa mutreni vakauyiswa kuno kuzimbabwe ndokuba takazozvarwavo isu ndoda kutenda neuchenjeri hwawakaitwa nasekuru vauyanuno baba vangu was 5 years old vakachengetwa kuzaka kusvika vakura vakatumirwa mombe ichiudzwa navatete mombe dziye dzakatanga kubereka kusvika dzawanda vaitengera vatete vangu hazvanzi yavo dresi rainzi satan rainzi satin kusvika ndapedza form 4 yangu
ndichengetwa naatete nomukwasha wedu. Tichibva ipapo takava nomuremekedzo ndirikuzengeza ndaingonzi sekuru nechechi yese vachiva kuhaisiti. Allow me at this juncture to acknowledge the presence of Baba Chiangwa, our president we AFM, Variparno Tugamiri Wawo Wese, for arranging such a fitting send-off service.
Ndinokutenda baba. Ndisati ndataura ndauya ndakamirira baba vakuru vasara vanova ivo vaWilliam vakagara apa vashumamire kumira musimuke muoneke nevanhu. Condition yavo haisi kuita havo kuti vauye vamire pano vatakure asi tati mumaone. Tinotenda gara zviri pasi. Mumhuri yokwashumambiri manga muna nababa vana baba vedu they were 10 all in all but iye zvino pasara 2 vana baba varipo. Ndokumbira vamwe baba vechidiki varipo vakagara pasi vasumuke. Vanonzi Robson Shumambiri ndivo vana baba vedu vasara ivava vari vaviri. Ndinokumbira mugare pasi. Kuna ana amai mumhuri mana baba maka vakava nevana vasikana 2 saka all in all vaiva 12 but iye zvinezvi ndoda kungoti ndingosumudza vana amai vasara vari pakati pedu. Amen mai John, amen mai Elijah, sumukai vanhu vakuone. Ndivo vana amai vedu varipo namai kumaiyepi sumukai gogo sumukai. Na ava muri kuona gogo vari apapo ndo vana amai vedu varipo saka ndinongokutendai namai kurume eliota vari apapo vari 1 2 3 4 mogara zvenyu pasi. Kuna kuna amai mai Alice that side yes garai zvenyu pasi ndo vana amai varipo vasara. Inini pano ndasungukira kungotenda vadikani utungamiri hwese hwekereke from the national level, provincial and assembly level notungamirwa nababa Chiyangwa nezvavatirongera pano. Ndinokutendai zvikuru. Ndodawo kutenda mamwe madenominations ari pano auya kuzotikuta noutungamiri hwavo hwese. Ndinokutendai zvikuru. Munongoziva zvana baba ndezvokungotenda pane zvokunenge taitirwa. Zvinhu zvataurwa zvakatowanda zvatotaurwa kudhara. Ndinoona maona vamupofu vanga vakamira pano. Yes, touched almost everything. Saka naizvozvo I'm only here for a very few minutes. Ndisati ndagara pasi ndinongoda kungoti ndingokutaura a few inspirational words pamusoro vakavatapa. Baba Shumambiri, he was a unifier wemhuri yokwedu. He was a mentor, a chikristu. Vachitendeuka 1960 kusvika iye zvino munhu akaramba akangoshinga nebasa ramwari. Zvinhu zvakaoma vadikani. Tinotenda he was a man of integrity. Not only that, he was also generous too. Mukaona mhuri dzese idzi zvisinei kuti vaiwana kana kuti havawani vaingowanikwa vachiendesa zvekudya kudzimba koimba imwe neimwe zvinova zvavabatisira echallenge. He was a pillar of strength yemhuri yokwedu, a role model. Ndaivabira panyaya yekuti dzesmartness vadikani taigara tichikurukura nenyaya idzodzo. He was a smart man. Kubva kune zvavanopfeka kuenda kumidziyo yavanoshandisa dzatinoti dzomotokari vaigara vachiti mwana mataya atoporisha nei. Saka ndinorangarira mashoko iwayo zvaindikira zvakanaka. Anyway, ndakamiririra vana baba pano. Regai ndipedzise ndichiti toda kutenda vose vokwana sekuru vatikuta vari pano. Tinokutendai zvikuru. Tinokutendai vakuwasha. Tinokutendai madzitezvara vese. Tinokutendai nokuti kuta. Tinodawo kutenda veBethel Assembly. Tinokutendai zvikuru nebasa ramabata. Tinokutendai zvikuru Mwari akuitirei zvakanaka.
Kune tine oso ve vapika vakachitipikira veketari tunoda kuti tikutendei zvikuru nebasa ramatiitira. Then special thanks to Mrs. Taylor. Ndofunga ndovanga vachionaona nezvese zveketari tinokutendai zvikuru nebasa ramatiitira. Saka isu tinoti tarasikirwa zvikuru negamba kunyange kereke yeFM yarasikirwa negamba. Gamba namagamba. Ndichipedzisa ndinoda kuti ndingotaura mashoko kuti go well, gawa la makawa la makawe, gamba ramagamba rechi Kristu vadikani. Kune magamba wechi Kristu kubva 1960. It's a very long journey kusvikira pari zvino nhasi. Vakabatanidza mhuri yedu, takakura isu tichingova muchi Kristu. Hatina kumboziva zvimwe zvinhu kunze kwokunyengetera. Saka ndoda kukutendai vadikani nokutendai nokuti kuita kwamaita mazvita. Shanduke mavara
inongora baya daro nyango ikaenda kupi inongo black and white. Zimwezese unwa na hili red, imwe hili mfungu imwe ya kadini. Bati harizi dongi. Harizi dongi mzuguru. Regawa kuru wachawi. Ino nzimbizi. Niche kutuka netana na yoko wana ya tende uka ya kuyenda iskuo neka ini kuko kaziri na saizi Amen. Amen. To our elder Jacob Shupambini which is in way ndiku kwa seo jakale bangwa ima kwa nana mstara Jesu. Amen. Amen. Mkutu wangu jakale kantunga mili wikereke President Chiangwa na maini mtia jini wago Secretary General all protocol observed in Jesus name. Amen. Amen. Nasa tina ima shoka kwa wanda se mburi kupupuka se mkwa zina kwa kanaka. Asichu na mkoshi na wana, isi nguwa ino, inye ya teka ito wabili kwa wajira wapenu. Dozi mkoshi na manje jiju. Nguwa ya nasi, minangu na uzo teka kasket no dora, minangu ya kakuzo itasei, it's already too late. Nikata uroba na wali mkati muno, kana mbele kuchi na mbele kinache ngetu. Ashina basa utando sila munga na nikono taazi ima. Mubereki, gache ngetwe. Isu takamira palo sila na antina kana chukwere. Baba atina chukwere tine. Na maimedo atina kana chukwere tina. Takaita zutu. Asika, we are so proud of who we have become. And then tunota urokuwa anamukatu. Zikuru sei kunyanyo kubana wa fundisi. Mabere kudana pinda nimeza kawanda. We are their pillars of strength. This is from Miranapo. Pasuwa ome, la miyalakati kwa zani. Oti pape kumiranapo, basa na mali ufamba. So vlog tete mwari panguwa nino, Mr. Jesus. Amen. Baba yetu, this man kutike tini motese, tiche mime mani. Jina iti la mshu ndwele, fe mshu mwazila upa jizi hika na rumtendi. Jino zikana kwa malevos mami. Now, we want to thank Baba. Na maiwe. Kuditime tu mcheshimu, ndaitaka na utenzila, je road zefi, ndaitaka mdakara. But we want to thank kutiwa na hawa. Vaitu zumzesu, chaiti wa haiti wa nama. Kati fuka haiti na mati. I still remember, umangula tisitaka na chengu cha mumba. Babi wakati wa nama, nasika tina chengu cha. Astele mati, umangula tina mati. No one wants to see it. Maruno, Maruno, but you forgot it so far. But you don't change. But it's not going to talk for another town. Which is it as a man? But why it's no man is looking at him. Takadamoqua and was a Kabaki Nakarini Oak. Baba ndo kutika, ndi nakati simi za kutile pando. Zino za maenda. Maka gati na sitara kanaka. Makati gati na sitara kanaka. Panguwa zose na kafaba nashi. Nesu, tishafaba nashi. Paministri yao baba. Baka from Banasha, Murmur Mountain. This is a Kanashita of Zobo, isn't Savannah? This is a man of faith. Through and through. But I would say another. Rana, it does not tell one, not just repeat. Takaona come by him. He never changed. His love for his children, now my baby, it never changed.
Baba, we continue to salute you. You are such a great man of God. Now, what is it? Jakara Kukereki, Baba Kafaba Jakanak. Wherever I took a million. As far as Oshakan Kua, Baba, I want to mind, I want to know what I want to change your pindin. You wait at this, what you are eating, plus my starch, and she's eating and people most of all. But I'm just not disturbing you. I'm not going to be able to do it. I am a leader in this church, not by majority, but by conviction of the Holy Ghost. Yes. And now, we shall not be able to do it. I'm going to go to the house. I'm
Diana Kabutisa Baba Muye FM. Diana, you go back to Muye FM. Do number one to Chebasa. Never come here unto them. War unto them. But I can't run against war unto them. Elder Madungu, Elder George Madungu. Angari mtiwe ziruwa baba. Yeah. Ndo baka sara wadwa shoma shoma pa Bethel Church. Vachimida na baba leadership yawe yese yaka waita desert towards his ends. Neku kako ma reforms. Yeah. Leadership pa Bethel 95% yaka waita rise against this great man. Sure. Vachimida waka waita pull down my plaque, waka waita pull down it. Bana yepa chenshi wa chitaura wa wala kutika shipa baba wa chiti murume uyu hati mudi pano kufila baba ndo marifo mse mungu taura ya waya that's devil hakuna muna muna matamari anotaza kita ona such great men kushita basa kushita tuta marifo that's devil satan baba kuna kutendai. Mama Jumbo, the direction of Tendai Nakamira Nababa, Mukawai Tirasakanaka towards his ex. Amunakuasia, Munakuata Tizet, Lukutenda Majumbo, Nebasano Sera Makaita. Just 1 minute, 1 minute. Thank you, thank you, thank you. 1 minute, that means 1 minute. Jitenda Sukuru, Mai, Makafamba Nababa. Through it all, Mai. Kupakuchi Tunguiza, 1978. Chenda ku Highfields, 1986. Chenda ku Maple Ridge and Mount Bra, 1992. Baba wajuse ku appointed overseer to March Central, 1996. Makamira na baba kushika mapeta. Nukutenda imai. Nukutenda inibasa na makaita. Kucheketa baba wedu. Tunakutana na nuru wenyu mara kuitire zvakati mbona chitaura kana kaise vana kuda kubudisa zvibatiri musabota kuchitauri leti see in the town taiko shame sana wangu muri medu vaida kutubatsira baba kuti baba marasika kati oh mtu na baba kuti marasika iwa vakatanga basa ya una kuda kutadvisa baba kuti baba vaida kubatsira mudzoku kuti vakupi. Instead, you put in the Baba, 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 thank you all for coming. I can tell my grandfather was a very loving man. He was very kind, generous, and a real man of God. I'd like to thank Gogo and Sekuru for shaping my father, the man of God, the man of God he is today. I hope I can follow in his footsteps, following the work of God. And I've learned to respect the name Shumbambiri, and I always will. Rest in peace, Sekuru. I always love you. My son, Anga Gatolonga, he bought this ticket, we are Kuno, I can take a ticket in January. And by end of August, we are Sekuna Gogo. Ticket Anga Gato take, so we change the ticket to be early. It's all right. Okay. I want to thank God for the times he gave me, for all the memories he gave me, they were very irreplaceable. I remember the last time I saw Sekuru, he spoke into my life, he gave me some words I'll never forget. Sekuru was my idol and he was my hero. Sekuru was everything for me. If I can be half the man Sekuru was, I'll be very happy.
I also want to thank Sekuru for the prayer life installed in our family. From the top to the bottom. And as you know, I was coming in August. Every time I spoke to Sekuru, why is it Biggie? When are you coming, Biggie? Which are you doing? That's the last time I spoke to Sekuru then. Yeah. But thank you, Sekuru, for everything. Rest in peace. Thank you, Sekuru. Amen. Amen. Lotte the mad, na baba wakatifa. Amen. Baba wakatifa, na tatisiva wano. Amen. Baba mwane rudo. Rudo wakatila tita, wakatila nwe kutiko tivati. Patika petzira kuwaona, pavaka petzira kuya kuyukewa shuna mwri yesu. Lotte the mad, itaka wakatila shasisha taipanisa. Lotte the mad, na shukwere tina wabawa. Lotte the mad, waka siya watiro pafaza. Ndakawu ya tuzo. Ndakau ya kuhuguele wa ambu ya mambu wangavaru wale. Ndisi nga zee kutuku ya mambu kipita kukuzo honi kezana na baba. Ndaka spend the time na baba. Ndishi zokera. Ndisa kinda zokera waka nditi mwana umode. Ndika wawu za shandaida. Waka nditi la shise shandaida. Ndula otenda mwari na baba wakadai. Ndula kutenda mese na mai. Ndaka watona waka ita baba na mai vangu chaiwe chaiwe. Na isho shukuna kutenda mwari. Ndishi zokera. Ndaka zokera last Tuesday. Waka nifone na maniri wayo. Mwana wafamba yele shakanaka, mwana wa shika yele, nda shika baba. Wora iti mwana tinozo onana, ina atika kusia, kutiswara chula mangu wana ilo baba ndora wakaru wako. Na ijojo, kutoda kungo tendi, tiese sewa wore, sewa ana, ne wakasara kuyuke, na maini kova lipana. Tuda kungo tenda mwana, na baba wangu wakatika. Tinoro wazi wa mwe yele, asi tinoti baba famba yele shakanaka. Tinongora bachiko na mbacha, istirame tichifamba mzira, ya makati sira, mzira ya kanaka. Nesara mambo Jesu. Amen. Amen. Tinotenda mwari, ningwa ya takawa na baba. Tinotenda lirudoro wa wakatiba. Tinotenda lekutitiza kunyenge tira. Tinotenda lekutitiza kuona kutiwa. Upenyu wakamira sei. Tinotenda nekuda kwamai vedu. Vakatibata se vanga vasingasarudze kuti mwana uyu ndowandinoda asi vaitibata zvakafanana. Tinotenda baba vedu mufambe zvakanaka. Muzukuru wedu, he had a lot of time na baba, just only 1 week ago. Amen on Mwari. Amen on Mwari. Chakutanga, kutenda imosi. Wapenyu, pano, onzo kuziro shukuru, yetonzo kunyara zwa. Makurema shumashuma kufura, ndinda yonzo kambanga baba. Vajinji wa iti ndini kushumbu ya baba. But mkufamba umu, ndroko kutikadaka. Pano shisha, ndaka wuna. Pano shumu shubiri. Pana wanu wanokono kufu. Wana kutawura, but wasinga iti. Wete wano, wano ita, wasinga tawura. Yeah. Asisikuru wangu hapa, wangu wangu muna, kaka tendeka. Pane rambotawa na vice president, reconsistence. Ininda kai uona, kwenye uuzi wakana kutasei. Zimeunguwa, taivine, tutataeta kumba, shumabuni prayers. He was a man who was diligent. When he means every day, why you look at every day? Pane wanetu mbonzula tzitzi, wachiku wakana kumisangamu, washika waneta, Wanzo wapa tuwapa shukogozwa. Sikuroto mwuzi, ronze, no kata mtenda wapu na matilwa. Washipa ya papu kwa kufuma mwuzi, nasi muna angai siwa kutahaka kada no kubasa mamaya. Sikufuma ya shakanaka, tenda mstari chisu. Amen. Kwa mwe mwana njino tenda kwa mamaya. Mstari chisu. Amen. Baba, my brothers, they've spoken. It was not by design. Doctor could think through around the year 1984-85, when I was still in Sunday school. Baba would take me to my morning prayers, passing this.
Then most people, they thought that term that I was going to be a pastor. Wachiti mwana uyu anoramba achida zvokunamata. But the only thing chaitika at that time, I still remember, it was issue, the connection of the heart. It was not by design. Tichifamba tichidaro, baba vakata kufamba neni vachienda kuprovicha committee. Yetu nemira na baba kupara. Na baba masadze vakazotevera. I still remember that baba mchenda pa hotel house baba. Na baba mchukuru barangarira. Ndeibva navo ndonogara mota. Ma meeting na baba emakoro aipira ma 1 am. Ndakagara mota. Why I'm saying this doctor, what is going to happen next to you? Just briefly. Ndakagara navo. Tobuda. Then I was at my meeting in Makerek, maybe if you do my Fabio Amit. To Buddha, Lagasu in Darachi, teacher paper college, who Living Waters Theological Seminar. They ran out to Mungua, Dokara Mota. She was a writer. Chagasu is taking out to one out into bedside to type in my scripts. In my lectures, I write. They might type. What is wrong to use the best of the talents? It was by Maka. He was quite generous. We were teaching Baba. There are some pastors machines through your scripts. Most of you are Baba. I couldn't say it all this time. That's what I'm saying. But Baba, these people were born. Yes, it's okay. But the level, he ended the moment. Mambo and Paul. They might have gone through. The dog was seven above the room. The one of the scripts again. The chief is about to tell no, I want to touch your heart, but the man, the host has a background, brief to what I want to say. All this, what I've just been saying, I'm going to prepare for an assignment. I'm going to prepare for an assignment. The master has seen at the age of 13. I would resist the Tunga Middle Basara Maruji Baganati, this would call. Because she can also talk about the Basara Maru at different levels. Maruan dressed at different visions, the church and later. There are doctors and Baba Chit, but Baba Chit, one as a witch upon all these issues that I did. The main thing is that the thing that you even in certain time, quantifying in Chit by level, not just the one. Some of you might think it was by some plan, it was by divine appointment. Apostle Chabata, tell me about the phone and the Lord who told me, could the battle and believe what is the little seminar? God had spoken about me about it about 3 months earlier. If you still remember your call and never told anything, then what noted, the Katara Baba. And that was from the child to Padaya and the Bible school. Naka garantum kapa. Masaimi tamaiti pa wana baba. Akatama utati call. Pamela utati shinzi shumba mbiri. Uwe ute shakati. Nere tora baba utati skuda. When the phone nere kote don't say no to the work of God. Jentino it up to now. Wakati pa the last call. Chechi peka pita mene kaka pita na. Wakati mwana. Ndra utu children zara zama. I want to tell the church, I am where I am because of my father. I did it deliberately, but my communication, I have found my WhatsApp, my Facebook. I was the link between the UK family and myself. I blocked them completely. I didn't want them to know anything that came from Zimbabwe. I didn't want my father to know what was happening. Less people would say I've influenced my father. I would keep quiet.
Nchuna gara chuku wiki nchia kunza te baba kuna jaitika kunu chikandi chia kutora itashika Washite mwana rambo uchi nama tapanda uchelu la itashika Andila nustara shakazi itika shaka wanda. But through that process it made me tunoku tunofana kunza mwana chitawe Kuna mwana anu tawe Church ino Dr. Musi Ziwe I took everyone in education. Yeah. This church. I took everyone in this record. I'm going to wonder in Yasha. I'm going to go food with my panic. I saw that I could teach a break about it. And I put my qualification in other about 4 to 5. I'm quite strong. And I showed the name in the governance and leadership. Kukavi na kuma companies, kukavi na kunufana kutukushitua my institutions. I know about the courts, zinota oranisha tu, jakata uwa, up to now. Ndrawa tutuwa na kunia mazangu zile muna. Those things are good, but kini njimbo ya tu, there is no shame. This church is led by the Spirit of God. This church is led by the Spirit of God. This church, it's not for academia. Yes. Vakatanga this church, yeah. They were just ordinary people. Yeah. Vakatanga this church, yeah. Vakawa unlearned. Yes. What they had was the Spirit of God. Yeah. And it's good to spend the education in Ababa. Yeah. Right now, through the education, yeah. But it doesn't happen to be in Shanda. Yeah. It supports the work of God. Yeah. I want to say this morning, Master Allah. Yeah. But my spirit is telling me this is the time. Yeah. This church. Yeah. It was founded on the principles of the Holy Spirit. Yes. It didn't change. I got my pastor, who is here, Pastor Kotora. Yeah. He's here. I love him. He's a man of God. Yes. I submit to him. Yeah. He's my visionary. Yes. That's where my breakthrough is. Yeah. Yeah. Where he is, that's where the anointing flows from. Yeah. The anointing flows from. Yeah. The moment you cut that line, yeah. There's an order you're cutting. But an order you're breaking. Yeah. The doctor was running us. I'm not being emotional. But the doctor said, but in this church, the Spirit takes precedence. Yes. The word of God takes precedence. If you want to support Vakafunda, let's be behind. Thank you. Let the Spirit go before us. Peter was uneducated. Yeah. Acts chapter 6, yeah. Administration came. Yeah. Vakafunda support Peter. Yeah. Not the other way around. Yeah. I want to say it this morning. Did every pastor's child? Yeah. I know what it feels. Yeah. I also am an elder. Mm. I know what it feels. Yeah. I've worked as an elder. Mm. I've worked as a deacon. Mm. At a provincial and national level. Yeah. I know it when Baba. Yeah. I know your concerns as well. Yeah. I know it when Baba pani pa wanu famba na zira zemtika chendera na nazo. Zemungwa wani toa singa ndra no nejamuka funda mabaza. Yeah. I know, but I want you to know this morning. Chino president, presidents, it's on the Spirit of God. In their weaknesses, the Spirit of God. One of my failures, one of the may give them their time. May you support them. May you not fight them. They are your fathers. Jagatata kutura wuna baba. Juno kubira wana baba wachiripo. Tena baba manika. Wana baba na. Our fathers. Would you do it on our behalf for them? Tinana mbe mtemele. Tinewamu wa sini muna anasabulu mtengi. Dinokumbele ni mwea umari. Mawea in your numbers, we appreciate. You have come in your numbers, we appreciate. But if you don't honor them, matabe muna nyora. Mawatsabe muna nyora tayo maona. Andina kumbuona pendika pindu. Tinegeti maona pa Facebook. Mama mchana chwa na baba wa chembia.
maitaura tichizvipfu muchiwana baba vachishembera vakuru maitaura kuna baba vanyika maitaura kuna baba vavo taikunzwa taizviona zvimwe zvaitumirwa zvichinzi havazivi vamwe vachitoti vana vavo vakafurira for one information I didn't even communicate to my father ndaivataurira ndaitya kuti pamwe ndaigona kuvainfluenza wrongly ndaitya kutaura kuna baba ndaiti mwari achatakura navo but vakatifonera vati mwana I want you to take this way. Thank God I also had the same conviction. Pavakati taurira ndakati kuti baba zvemuri taurira ndichirangira musi 7 October ndichiti baba kuchata hondo mukereke iyi ndinoiziva kereke ndakashanda nehama dzangu dzakawanda they don't take things of God at this level pachaita hondo dzichaitika before all these battles ndakati baba ndinoda kunge ndichikuteererai but I can't be in any leadership positions anymore. Ndahanyora my resignation letter ndikapa kuma pastor, Pastor Kotora. Just for the sake of the work of God, I don't want to be in any leadership position in this church. Because I know there's going to be wars. He canceled me. Thank you, Pastor Kotora. Thank you, my pastor. Ndakagara 2 hours. Ndikataura zvakare nemy overseer, Baba Makarichi, the same content. Vachitaurira ndakadzoka ndachiona baba handibvi kuchurch but I can't serve the church boys ndinoziva zvichaitika I know there are going to be battles I know kushaitika hondo ndaita kunge ndiri kuita prophesy akazvita kuchena kuve ndikachifundira baba the last day kati baba makandiudza but baba ndinokumbira please I can't chonzi mwana ukaregedza izvi zvoda kuti zveupenyu hwako zvofunda udambe uri safe Mario wanachanzo kufara ndiwe. Yeah. Basara kuchero ndogona kuaffected. I didn't come by choice. Yeah. I came by conviction. I came by conviction to save. To save in the house of God. Ndakanama ndakamari kuti mwari ndinokumbira mukuse zvose. I resigned before God that I don't want to be an elder anymore. I don't want to be any have any position in this church. Ndakom tend pachereke. God visited me. Yeah. Mara baba dropped kuzivise. Mwari vakati visitira. After not notenda kuti mwari vakati gonesa. Nepashomu patikaita ipapo. Handiti ndinogona asi mwari vandi kwandisa. But for the sake of our fathers, would you please honor them for our sake? Please honor baba Manika. If you come here, mishini kukwana baba shumba viri, you dishonor baba Manika. Yes. Baba na. Muri vareveneva moyo ndito chema tichiona unyengere wanonoti munoda vana baba but muchitaura mashoko please for our sake havasi vega varipo hawati may you honor them last night in the closing baba vasati vashaika the Tuesday he called me kuma around 12 chivanzi ndifonere vakatifonere zvanzi mwana church ikwenda kupi ndikati baba makanditaura kuti kereke iri kufamba chikanzi church ikwenda kupi that was Tuesday around 12 ndikati mwari is in control ndine mashoko ndakagumisa kuvataurira baba ndichiti baba ndoda kuti muzvizive ini semwana wenyu kereke iri ine maishuza kuma courts be it could there been in this favor site in or not I'm not moved I'm prepared to worship under a tree. Yes. I'm prepared to worship under a tree. Yeah. The name may go, I don't care. Yeah. Everything can go, I don't care. Yeah. I need my God. I need my Jesus. Yeah. This child knows that you got your Baba. Issue is, you don't know how to see it. He was more concerned with the work of God than any other thing. Pakupedzisira pandakafundirwa na 10 to 2 musochitatu shinzi baba arwara as I was the only son angari munyika ndichiti ngati manje tisongane pa west end ndikanosongana nawo kondishini yanga ari ndichirangana mashoko ako ataura vachiti church I want you to know kuti baba akaenda vachiti church he was concerned in the church
He was concerned with this church. The honor you can give to him is to obey God. I don't say anything more. Wait, church. Master, I start to run. Get Baba will pray. Let him tell us to update Baba. Let him tell us to serve in the next few hours. But Peter was hospital. We are just from Wednesday around 12 a.m. We are the next stroke. He has a Wilson. That is on Friday evening. But on Thursday, he recovered. I prayed with him more than 3 times. I could see he wanted to open his eyes and start, but Mara wanted to grab his hand. Ndikabuda muhospitari ndikadzokera futi. Ndikabuda muhospitari ndikadzokera futi vakaramba to hold. That's a funeral of Magwana. Ndikataura kuti no baba right. I prayed for him. But that's a funeral near hospital. In the morning around 27, she still money. About the serious. I knew these words are not correct. It's just sugar. The corner, the board, the above. Shandikaita, the garage of what it is. I want you to know, Baba went in a time, young man. The Katara Manes, the Katoku Biro to the time. I prayed in this lifeless body. I prayed for him. To marry me, it is top back his life. Please give us our time. I want to pray. It was more than 20 minutes to Namata. But we felt in our spirit, could the time it come? Thank you. Because when I graduated, most like 99% of my class left Washenda to UK. But Shango Ramba, and the Katombo Batkan, putting Mari, Sashuka, as long as Tina Mari, and you look on my man above. And the Kasara Mnom, the Katombo Batkan, but Mari Wakandina Raza. They are my father and my mother. They did Kashka Kumba. They were Panzo, which, Mwana, Mauya. My Tosha Kanda. Mkafuna, Mkachapa, Chuku, Yanguwa, Zagat. Zikapura, you would call. Utima, Papi. You know, by any anticipation, you would say, Wanaunguwa, Kuya. Tikashike ikokoko waisambonzwa kuti murora tanga tebatwa sevana ndichida kutenda mama. She's a loving mom. She's a loving mom. You know, kumabasa vanhu vachitaura nyaya dzakasiyana siyana indovaudza kuti my mother loves me. She shows it that she loves me. And I love her. Not in the mind, but in mama na baba, the corner rudo, the corner symbol, ye rudo. Panebakarwara mama, I think some 2 months back, Waka reacted to something. Waka garakumba, baba waka yoke to Saturday. The boy, the baba, garapa said, mama, she can see. Tony, my roko ruin. For a batch, she answered, Makupora came. You know, she answered that the Rudura would see,
I love my wife. Saka ndangotenda Mwari nekuda kwa baba. Takadzidza kunamata. But he was also a family man. He loved us as his children. And it showed us love. Vakatisira nhaka yekunamata. Yekuda Mwari. Yekumira pachokwadi. Baba kana vaine zvavanga vasingafari nazvo, vanga vasinga vaitaura kuti handisi kufara nezvakati. Asi dangotenda Mwari for the time that we had na baba. Baba kashaika hasina kumbofungira kuti it was going to be that way. Like my husband said, we prayed kuti Mwari ngavatsvuke. But then it was God's time. Saka dangotenda Mwari for this great man whose life that we're celebrating today. In the name of Jesus, amen. Vana vakamira pano. Baba Chiangwa. My apologies, I allowed them all the time. For I think it's therapeutic. But not only that, their cries are not only their cries. Yes. But they are representing many cries of many pastors who are in here. It is a very unfortunate that this cage, Yakawiya Mu AFM, is very unfortunate. Yeah. But we just thank the Lord. Our hope and trust is in the Lord. Yes. It's not in the name AFM in Zimbabwe, it's not in the properties. But it's in the Lord. Our cry has never been for properties. Our cry has always been for the souls. And for the souls, we continue our cry. We pray that God brings healing to the children of pastors. And the Lord, we pray, he takes away bitterness from them. For they have gone through thick and thin. But we pray, kudenga kuna Mwari. Thank you. Now, vakatevera ndichaita zvekumhanyisa Elder Madumbu, ndovanga vachitaurwa panapa. If you can be just with me here, I know you have got a lot to say, my brother, but we will limit your time. Then Tichada Akamirira province. Then we will just say the history so that we can then continue the program here, Elder Madumbu, Akamirira province. This is the vice chairman. Akamira na baba panguwa takao. Now, I think mashoka chavu wa maanzo. Kuti baba wakati musare keza. Nyango wanuya wakawuya ne mto upi. Mirai. Tinotenda nakuremekedza baba President Chiangwa nedare Deputy President Secretary General Nkosi Varimuno nomukana unowanda puwa nokuda kwenguva yedu handichataura zvakawanda asi ndanga ndinazvo ndakutenda Mwari vakatipawo mukana wokuwana baba Dr. Reverend Shibambiri naamai baba chandakadzidza pavari anga ari munhu anga asingasarudzi vaida munhu wose uye chimwe chinhu chikurukuru baba naamai vanga vasingasiyana ukasvika pamba chavaitanga kutsvaka vaitsvaka amai votaura newe amai varipo rikaindi manye nenguva ndandiripo ndakashedzwa na 11 p.m.
baba vachinzi varwara and I drove ndikaenda kumba ndikanovaona he was not okay rangotaura mashoko avakataura baba vangu vasingagoni kutaura but Mwari vakavaita kuti vagene back his ability to speak and vane mashoko avakataura vakataura vakati musacha vanga vachirwadziwa asi vakati musacha atata kuda kuenda vakatarisa amai vakaudza mashoko handi kuita mubvunzo svika iko zvino izvi vakati imi munosara asi ndorangu kutenda Mwari nokuti this is the father the Lord has taken us mashoko makuru aitagwa na baba I was very close now ndai tikaenda kumba ndaidzoka na 12 o'clock p.m. midnight vachitaura vana baba nana amai baba vakarara apa once the church unified yeah hapana vakataura badly about andina nhorondo eFM asi ndakaibata kubekedza na baba vaindiudza nhorondo dzavakuru vamwe ndikutenda Mwari ndichiona pano vanoda kuti kereke itsokere panzvimbo mazvita provincial representative tinoda kutenda Mwari zvizhinji andichataura zvakawanda asi tuda kungoti taraskirwa province medu tangati ine rombo rakanaka from my central province tangati na the former president Dr. Manyika na the former deputy president Dr. Shumbambiri vanga vari ma advisor edu vanga vachi tidzidzisa kuti church inofanira kufamba sei uye basa raMwari rinofanira kufamba sei ndiri kungoti ndichiri kurwadziwa nekuti taraskirwa waitikana zvinhu zvikanetsa ukaenda kukagara nawo pasi vaikuudza kuti zvinofanira kufamba so zvikadai so maura ya basa raMwari asi takanyanya kudzidza seni ndakanyanyawo kudzidza kuti baba Shumbambiri vaindiudza kuti kunyarara ndokunopedza zvese kana zvikaoma namata ndoda kunditende Mwari every Sunday baba Shumbambiri vaitsanya vakandidzidzisa kuti Sunday usadya chikafu enda kuchurch usina kudya kana uchida kuona simba raMwari kana uchida kuona kubata kwaMwari enda uine nzara ndakazvibata tine zvakawanda zvatakadzidza kuna baba Shumbambiri ndinoti handina akawanda asi tiri kuti isu muprovince medu tarasikirwa uye chechi yedu yarasikirwa Mwari wokudenga vatiitire zvakanaka tinotenda baba baba vedu vatakaunganira vaShumbambiri was born on the 1st of January 1939 is one of the lucky ones who cannot afford the luxury of kukanganwa to celebrate a birthday rao because it was on a very important holiday. He was baptized in the Apostolic Faith Mission in Zimbabwe on the 13th of July 1960 together pamwe chete na amai vakabva vava madikoni mukereke yedu muna 1970 of which vakakontinua vari madikoni up to 1975. In between he had received the call of God into full-time ministry. Ndomba vaenda ku Bible College muna 1975. I'm glad some of the classmates are in here. Nekuti vamwe vavo vaivana na baba Hwata vana baba Nhamo vatiri kuona vari pano ava vana baba Gayai
Wana baba mshomwa. Nemzukuru wangu tiai mrefu. And the late Chirombe. Nevame. I think they were the second class because Bible College yakavhurwa 74. So they were the second class because the first class yaka graduate muna 76 ina na baba Manyika wana baba Mkaram Kanwa Chatora wana baba Chikorimbo na baba Msipa. Va graduate vakaenda vakava resident pastor kuchitungwiza na 1978 ndoko vakaramba vari up to 1986 mostly stationed kuzengeza 3 vakashanda kuchitungwiza area including zengeza seke rural seke rural Makoni, St. Mary's, even up to the airport. Then he moved to Highfields in 1986, where he was covering Highfields, Glenview, and the Southerton area. Then he moved again and became the pastor of Marlborough and Marlborough Assembly in 1992, where he pastored the assembly until 1996. In that particular year, he was elected the inaugural overseer of Mashonaland Central Province until he retired in 2006. We have already seen his children, he had 7 children, and some of them are pastors and elders. 1988 to 1996, he was the Mashonaland Provincial Deputy Overseer. And when Mashonaland Province birthed the new province, that's when he became the overseer. 2000 to 2003, he was the AFM Deputy President, working together na Baba Manyika. Ndo bakuru wakatutunga mirira. And today, the family AFM is gathered. I andina zero. Rekutindi pedze waro wa baba kana kuti history ya baba without at least giving the mic kuna baba wangu kuna baba wa Manyika. Ndiro tienda kuti zvirondedzo zvese ndizo kuti vaende kumashona ni central. Kuriro wangu wa elektwa kutubawe deputy overseer of deputy overseer. Saka razo iti kwa unu kutintitu ya kumebore imi kuchechi kwa wakangu wa ispindira. Kwa iti haa, ya wale uzo kuwane shamu wa rekutisyo chukutini kata haa, kufapa kutuwa kanati. Hapeta cheki nuka nati haa, ina hape hinda hini. Asa hachuko shami isa kumbo kuti wa shumba mbiri, wa puro venture chairman. Kana uti overseer, nuka taenda, hivyo nuka wa disekele kwa kiwe. Kwa utawara zi mzwa kataro miyo, hivyo sivyo utawara kika taiwa. Kungu utawara uswa, kisita mwari yangu, nuka taenda. Saka tuwaku zero kuma election doku bidura. Saka ntina wa mtemelele kwa tuwa mwari chairman kita taiwa. Saka ntina wa mtemelele kwa haa. Mama nika tuze, kiti kaita sei, kiti tuwane muna, ano ya pala. Kwa taiwa za mneno, kiti torai, vese wa nukubodi, ruku harana. Musiye chairman na deputy. Kwa za atizo itacheka, kisi ya chairman chete. Asi deputy kwa hapi nde. Nukba tayati, my elections nga hapi kwa nukba haitwa. Kwa shumba mbili nukba wabatu wa mjena, kukua ya overseer. Mbaibaku, wakaramba wa overseer. Kusikilo kwa kwa ya waya retire. Kwa hali kwa mbindura. Kwa hali kwa overseer wangu, kwa hali kwa mshu wangu kuchiweishi kwa mbindura.
saka uri overseer wangu kuti tiseka zvedu akanga ari munhu anondo zvikuru ndinotenda zvinhu zvikuruwo zvakandibatsirawo nazvo muupenyu haasi munhu aitaura zvinhu zvinoenda kure kure akabvunza kuti pakati uri kufunga sei iye andautadzwa kuti pfungwa yako yakadii wokutaurirawo pfungwa yake even pati zvinhu zvekutaurirwa kuti kupesana kwenhikiripiri ndakanzwa kuti haapo ndikatini I don't even need to write to you oda kumuregera munhu andinonyatsonzwisa kuti anonzwisisa vanhu vakambondivangovaitaura kuti vatiza vanga vachizviziva izvovatiza ndikati nomunhu womweya wamwari haatizi zvinhu anoda kuona zvinhu zvichiitika asi ndoziva kuti vanodzoka vachidzoka ndakanzi vachitaura kuti ini handina kwandiri kuenda tiri tese ndokupedzisira vatikaenda kutaura pamusoro pechechi saka musi wokuendawo kwavo kumusha mazuva mazhinji usina anakamanikidzika wadzimai vangu vari kurwara mazuva ano saka ndakazongofaitira kuti ndoda kuti ndiende ndinoona kuti hama yangu yaita sei ndokubva ndaenda svika ndinomupurisa angarikuzvakuti hamapastas mazhinji ese aenda na1 o'clock iwanga uri kupi ndikati kwandinobva kuri plus mapetro acho anonetsa ndikanzi tipinda imbomirira hako dzasvikana dzauya ndikati zvakanaka saka pandikapinda ndakafunga kuti vanhu vatovako kare ndobva ndasvika ndisipasina munhu svika ndanesi no taurai navo vanotaura ndikati nemi ndamunhu mukuru handitauri kwenu vanadii zvikanzi taurai zvinhu navo vanotaura ndikati kana vachitaurawo kwamuri vanotaura ndobva ndakosvikomubata andikamubata minwe yake miviri yokutanga akabva ata nesimba so ndikati miss hapana chimwe kuonekana ndakazvinzwa mukati kuti shamwari yangu kuonekana ndobva ndanamata ndobva ndabuda ndichibudawo ndakuenda kalichi ndokuonawo mai vakuuya nehama vatiya kuzomavona ndokupedzisira kwataita mangwana acho munhu paanga pasisina ndozvinhu zvandingade kutaura tinotenda regai ndikumbire kereke yajehovha timuruke tipuwe wanzo Changamire mupone Desi Amenishe Wakaposhitwa Amenineji Wazoza kote Kaputeti wangutaka Wakamizwa kuo Changamire Amoje, kutakurimu, kutakurimu,
With excellence and distinction. And Father, we gather here to honor a gallant son of the kingdom. Yes. We are all honored, the living are honored. Vapenyu varemekedzwa kuti tiungane patsamba renyu rebasa renyu Mwari wedu. Nesuwo tinoverengekawo nokuda kweushumiri hwevanhu venyu. Baba muranda wenyu vashuma mbiri harere apa tauya kuzomuremekedza nokuti matiremekedzawo kuti tione kudzokera kwake kwamuri. Mwari wamasimba ose, moya yedu nemoyo yedu ichidzimbikana nokusiyiwa nababa pakati pedu. Zvirokwazvo ndinonamata. Munamato wenyu wamakanamata Ishe wenyu. Pamaka maa kuonekedzana nevadzidzi venyu. Hamuna kuvanamatira kuti vaite minani. Hamuna kuvanamatira kuti vamutse zvirema. Makanamata mukati baba kuti vave vamwe. Kuti naiyo nyika igoziva. Ndo munamato wenyu uyo an amazing prayer. You prayed for us to be one. You prayed for your disciples and your apostles to be united. And therefore, my God, as we gather around the coffin of your servant, give us the spirit of oneness. Give us the spirit that the world may know that we are your children. Father, we are honored to be here. Give us that unity that your servant preached. That we heard his elder saying he wants us to be in this place. Kuti tive panzvimbo, tiri vana venyu Mwari, hatingazivi zvose, zvakavanzika nezvaka, zviri pachena zvatisingazivi, asi isu Mwari savana venyu, mukusaziva kwedu, tibatanidzei mutiite chechi imwe chete yaJesu Kristu. Tinonamatira pakuchema kwedu vana vasiyiwa. Vari kudzimbikana nokurwadziwa kukuru. Tinonamata amai vasiyiwa vari kudzimbikana nokurwadziwa zvikuru. Tinonamatira vakuru vechechi vasiyiwa vane basa guru rokuunita chechi yenyu vari pano. Muvape uchenjeri. Vape uchenjeri hunobva kudenga. Nokuti izvi zvinogoda imi Mwari. Chivaropafadza. Nesu tose tingashaiwa njere, asi njere tinobva kwamuri. Patinosangana nokuratsika muranda wenyu, ropafadzai sangano rino. Muropafadzai Apostolic Faith Mission in Zimbabwe. Ngaikomborerwe nokuti chechi yose yakatarisira kwairi. Mwari wenyu chivaropafadzai. Pakurwadziwa nokudzimbikana tipeiwo kugoneswa kunobva kuna Mweya Mutsvene. Komborerai, Baba.
Komborera isangano rino mama. Komborera isangano rino Jehovah. Mazita mtsene wakarura. Zamuri miwani makatanga cheche yacho. Dimi jebu na isusukitza. Na namata somura na wedi mwari. Neniwa mkusani. Kwaniswa kwangu ni kwaniswe ni mi. Mazita. Muzita ra Yesu Kristo. Wena zareta. Cheche ino ine watungami. Varo pafate mua fuke no mwea. Mwea wedi mtsene nga ala fuke. Tino zvakuti hatirasiki. Nokuti mimi muripo. Atipo taiki. Nokuti muripo mutsvenewe. Tinozvikomeketa kwamuri. Imimi makafa pamuchinjikwa. Mukatifira isu vana venyu tose. Tabada maishe wenyu. Tazvininipisa. Pamberi penyu mutsvene wakarurama. Tazvideredza wani baba. Tazvideredza patiri kuchengeta muranda wenyu. Hatingazvitutumadzi. Tingori vanhu venyama. Asi makatipa chipo chamweya mutsvene. Mukatipa chipo cheshoko renyu. Mukativerengawo pakati pavana vevanhu. Kunzwai nokusingaperi. Muropafadze basa rino nevari kuritungamira muzita raJesu. Amen. Takamira takadaro vadikanwi. Tinonyaradzwa neshoko raMwari. Hakuna chimwe chinotinyaradza kunze kweshoko raMwari. Yeba shumba mbili, ama nisha mwari, and the family of AFM. Help me to welcome a leader amongst us, the president where AFM is the government. Baba Shiyanga. Eventually, thank you, Uya. Chini pa isho kora kafanira.
Nipei shoko rakakotsera Nyasha netiti tenyo tiburu kire pakati pedu Musita rajes, amen. We may be seated. Rukutu wangu nureme kezo. Your worship, Mayor of Harare City, Dr. Gomba, Rashika Arukani. Tunaona kutenda ino kuya. Zero kwazo muri baba veguta. Kana baba vanzu wakuti vanaba wiru wanezo kada iwa nosika. Mwari wakitre isa kanaka. We thank you very much. Rukunzo noremeketo kuna baba venu, the former president of the AFM in Zimbabwe, Dr. Imanyika. Hey, tunofara baba nakuwa kwenu pakati kwenu. Rukunzo noremeketo kuna baba venu, the former overseer of Manicaland province. Baba namo, tunofara nakuwa nemi pano. Yes, yes, ma overseer ose. Vanoremeketswa vanokutswa vose vari pakati pedu kumuri yekwa baba shumba mbiri pamwe chete nemuri yekwa mpofu ma overseer vama province akasiyana siyana vafundisi vose itirwai zvakanaka tasvika parishando rwekupedzesera kuti tichienda kunochengetedza tabernacle yevhu yepano panyika Ya baba Mataven Shumbamiri vakatisiya mazuva maviri apera vakaenda kunovanashe pano ndafara kuona makombe mkwasha mkuru efa musavada takamubvirira kare kutave mpostori akataiwa ndisiye ndiri kwandiri asi ndoramba ndakakutsigira Yeah, my best friend, yeah, Isaac Murefu, Nana Zingeni, and all that Tapakure, Akarora Mefem Katsuake Mpostori. Saka Baba Shumba Miri Wakawao, Mufundisu Atesora Wakenambia, Ndo Sakaripana, Dindo Kando Musiwa, Ndo Sakandam Kwasisa. Hallelujah! Wataunganira pano vasingamuzive taunganira mpostori. Cheche ndinonza apostolic faith mission. Saka pano paenda mpostori. Anyatsodaira imuse pano. Kati pano paenda chii? Mea. Cheche ndinonza cheche mapostori. Uyu ndo mpostori aenda. Murume uyu anga ari mpostori uyu. Tine zvakawanda pamerieji yake chaiko pakugara iye nomukadzi wake nevana vake anga ari number 1 excellent aitai amen apa asi mune shanje tinomaka excellent that is a good as excellent Behind a successful man is a successful woman. Musatambe nomukadzake rapo. Uri mudzimai yake. Nokuti ndakatanga kushanda nako ndakavazivo 1978 manje manje. But Vatakanga tiri pachikoro. Takuenda vakupara vakatora vamazadza vagara mukanwa ndovakava mafirst evangelist vachinoita crusade kuzengeza kwavashumbambiri crusade iyoyo ndoyakatendeuka Bernard Mukwaya ndoyakatendeuka Nyamutumbu pacrusade iyoyo ichirohwa Saka taienda kunotsigira nemumwe murume ari muno mainzi murefu Yes Kudeliwe nemeza
This man was not very much educated, but he was endued with the power from on high. Nokufunda kwako kwese hausike apa pane mudara ufu. Ngadade zvakoneka chikoro kako nekafundo kako shamwari kazvose izvozvo hazvibatsirike. Ndiruda kutaura nyaya pano taiva navo kurufu rwambuya mandisha uko kumadziva baba tikaparadzana ndakuenda nemhuri yekwamandisha ndirikuiona muno nekuti mugogo mandisha futi vakabva vachiti vakataurira vana vavo mumwe ndamuona agera sumuka uripo uyu mumwe ako mumwoyo agero zvakanzini kana ndafa musanetsa chiyangu ndochechi yangu iyo. I don't want to find. Same no mdara yenu. Ndizvo akataura manje. Now, madhara angu aindida. Madhara ese. Vafana ava ndivo vasingandida asi madhara aya. Ndofamba here. Now, Now, ana amadzira anga asiri youth leader ipapo asati amufundisa anani takashumira vakazouya kubhaibheri school vakazopasa vakazoningirika zvakafamba but chechi yaitungamirwa nakupara vachienda ndokubva amvenge hakuna aivhotera madhara vainamata mwari achigadza vanhu. Bara vachienda ambenge vachiuya ambenge vachienda vamutemererwa vachiuya amutemererwa vachienda baba manyika vachipinda pakabva baba manyika aifanirwa kupinda mudhara ushu bati ndo pakatanga politics ipo papo ndosaka chechi yaenda musango. Uyu mudhara ndaifanirwa kuenda kunoita president. Yes. Uyu mudhara. Bati patakairasa ndepekutora vana vadiki. Takuvatungamidza chechi. Makurovana muchechi mani. Usaremekedza vakuru
munochu munotanda botsu gaindi paritse vangeli haleluya vadiki vapinda pazvigaro kupinda muoffice inistate yekunamatira kuti simba ramwari riburuke kwakunonyora matsamba ekudzingana amanyika mucheche kudzingana ashumba mbiri mucheche fire imwe yauyoonekwa ndiri fire vafana vakuita chechi yavo chechi ndeya mwari hapana anodzinga munhu muchechi baba shumba mbiri nevakakudzingai vari muno regai ndichiparidza haleluya handapedza kuparidza takuenda kumakuva hama dzangu kunamata usanamate usitya munhu namata uchitya mwari mudhara uyo akandifonera ari kuengland hambenokuti akanga amuudza kuti zviri kuitika kuno zvii nefoni yangu hamenokuti aka ndakaona 5 missed calls grigori akutondifonera baba vari kukutsvagai baba vari kukutsvagai kati kwaitikei ndazovabata chiyangu ndanamata mwari ati usatevere izvo usatye mira ndinewe fonera manyika ndakati ndozvandaudzwa naashumba mbiri zvakanzi usatye chechi ndeyamwari haisi yevanhu kutorerwa mabuilding kana kusatorerwa siyanai nazvo namatai mwari vaburuka mundege washumba mbiri vakandifonera ndiri kuda kukuona ndakanga ndichadonhera pasi vachinditi ewe usati nyadzise usadududze ramba wakamira ndokubva ndanamatirwa ipapo kubva ndanamatirwa ipapo dziriramba wakamira nanhasi mukandiona ndakamira kudai mwari wakatauraka mwari akadiizva ndakutaura pamusoro pechechi manje murume uyu akafamba muchokwadi anga asina rurimi rwokuda kukanganisa mumwe munhu aitaura shuwa nanhasi mwari ari kuropafadza mhuri yake mwana wake mukomana wokutanga Charles Sumuga is a pastor right Jacob Sumuka ndiye vice chairman nomukadzi wake kuluton assembly ku England ndiye vice chairman musangano wekumaapostolic faithfulness mumwe vice chairman ari papo Grigori Sumuka ndiye mikuru administrator weprovince ino akava national administrator weyouth vana vemudhara vese vari kunamata moli ari kuengland anakwanisa kuuya musikana mukuru mwana wake ndiye anga ari panapa aidraivha asekuru ndamai mufundisi vangosara mafuri naloid vari kutown dokubata shamwari tarisaone imba yacho pane ari kubata izvo zvandiri kutaura tarisaimoni chii mwari ari kukomborera
vakomana rambai makabatisisa mwarana kuropa fatsai makare wazamura makayama romukadzuku adudutse kana kune madzimai vanonzi vana amai muafl this lady uyu mukatadira muyasungamira ndaamai nyange kurufaro vanga vasingamisikidzwe kuchingomisikidzwawo zvimwe but vakaramba vakachengetedza unhu hwavo vanhu ava na Church Apostolic Faith Mission titeererei Church Apostolic Faith Mission haina zita remunhu haina senemu yemunhu ichechi yamwana ndosaka tichiti after 3 years kunoitwa maelections kwoiswa mumwe mutungamiri mumwe wobva konamatwa futi after 3 years hakudi kunzi munhu agarise atozoti chechi ndeyao panoitwa after 3 years mumwe wopinda mumwe wobva pakazopinda mumwe akanga asade kubva manje ndosaka tasvika pakadai apa dai takaramba takatakura nyaya yenu yokuti 3 years hei nyararai ndiparidze chechi yakasiyiwa najesu inoi kana John G. Lake haana kugara makore akawanda akangoparidza akaenda akasiyira vamwe vezana murefu vakanditarisa ava vakapotseswawo makore avo kuti kudii ndanyepa ndamirisa nini mera ukandidzira haleluya kotapirwa zuva kana mudharama tafema ari kugadzirisa chechi izvozvo Jesu naiye Jesu haana kuita 5 years ari munhu akaita 3 years akaenda kati Jesu akaita makore mangani akasiyira ana Peter vakaendawo vachisiyira vamwe iwo unoda kusabva ndiwani Church, how God anointed Jesus Christ of Nazareth, who went about preaching, healing all that were oppressed with the devil. Barutsa, sorry I did not remekeza. The Lord of Kamchira, President, were Pentecostal assemblies. Asumuka ibaba na ama. I love you. Nguva yapera kanai. Nguva yapera. Vakomana vangu vese vaive vachipinda sangano pamugirinora ndiri mugirinora. Vari pandirunyeme. Vari paBible school. Ndichienda ndichinoticha ikoko ndichivarova vana vangu vese. Ndosaka ndichivateerera zvangu. But let me preach. Paulo anoti kuparidza kwangu was not with the enticing words of men's wisdom but it was with the demonstration of power
For the kingdom of God is not in word, but in power. Shumba miranga asinga farire maritsu isina power. Uka paritza usinga demonstrate power. Wairasana no mudarau. Wairasana nae. Vafundisi mese mawe ya kuzochema shumba mbili. Endai muno demonstrate power. Kana mchiti shumba mbili angari baba vedu. Angari mpostori. Achech ngai ende kuno zara ne power. Even Jesu akuenda anoti musa ende kuno paridza. Wait until you are endued with the power from on high. Usikira, mazatu wane simba. Rinomba kudenga. Pita unema vaiwe garanje. Usano paridze usikira simba ili raburuka. Yoru kungo manya ujino paridze usina simba wakatumwa na niwe. Chipenze na wangu watu wawazo wakamira usina simba. Ndosha itaka utichete FM parara. Aina kuparata ni swane dare rukuchaga simba. Idare rukuchaga constitution. Akatende ukamuno matimeringeru wa constitution india. Akapore swane constitution india. Muna paritza constitution ni. Kuti paratzira church ino kuda constitution ni musingade zungwe. Ye papi pa uno mire papurubitu wakabata constitution. Kuita matare anepeta 2 years. Iri constitution ni chete zungwe ya. Hallelujah. Hallelujah. Akumana pano ndiri kuparidza. Nyangu kasatame ni. Ano ndiri kuroa. Hallelujah. Hallelujah. Taiti tichi babaru fare baye mdara nama atifamba. Unonzwa atiti mdara. Wakumana muri kuenda kuendisa chechi kupi. Uyu mdara namo. Muruda kurasa chechele. Muruda kuendeza chechu kuyo. Tosirai chechu kwa mshimbo maa. Badari. Barukuchema. Chabarukuchemera is the power of the Holy Spirit. Pose patru kuno mira wakomana mzara. Kushaya chokujga. Kuita jese izi. Kushaya simba. Wakao ya wakumana wema reformi sipana. Wakanzi turuda kubisa pa chachi ipapo. Chachi iri kusara iri edu. Ia ruda roka na kuwakati dina banana. Nakatenga stendi ino kuwaka banapa ya ruda. Aturuda bisa achi ya kwa pacha sara pari medu. Kakwane. Tora yujese mundi siye na jesu. Kurugi waka na kusarugi. Hatiteire constitution itinoteira Bible. Tinona mata mwari mupenu. Panarubate ere chandruja urapana. Mdara sumamiri has wake the heart. Ndakamizu amuru moya chindi shetza kumari Bible suku zengeza. Wachuya kule nora. He was the first one. Akandi tangira kuwa na motokar. Yavo Fusion. 504 Fusion. Station wagon. Inini ndichibandazo wana uyangu. 504 Fusion. Station wagon.
Loko baba driver kuya ne akumba kwakuzadzita dzoto kone akundakati eniona ane yangu. Mas aitikadzirira mota muningi na wavo Albert Shumbamiri. Tai driver tichienda kumba kwa Albert Shumbamiri. Achi service mota dzedu. Saka vauya Shumbamiri avane yavo tamira ivavo. Sakanzi mutano uyu ari kusevhisa motikari dzevadzodziwa. Ndakati zvinoreve. Sakanzi mira uone ari kurisiya basa ira kuenda kuchikoro. Hanzi usamutaurire. Nokuti mota yaari kubata yevadzodziwa iyi. Nebasa ira kutorirambera ari kuenda kuchikoro. Togara gara adzodziwa Albert ari kuchikoro. Nakati wasiya umakanika wanga wangu supervisor we CMED. Zvese zvakanzi azvindibatsire ndashedzone mwana. Aka muningina vemumba vaiona mukoma vachitera tsoka dzake. Kwete Albert chete Robson. Ari kuti sumuka Robson. Akaona mukoma ndoona atera waenda kubedi school. Chicha vari kutevera, vari kuteverani? Taura Robson. Taura mukoma. Vese vaitevera mukoma. Vana vese ana Chivenga, nani ana Rwatirera, ana Mawanza vese ava, ana Shumbamiri vese ava. Vari kutevera ani? Baba. Ava vakataura vana. Albert na Robson ndeva ningina. Ava vamwe vese vavana. Vatinofara kuti Chivenge agera apone. Ndiye akatanga mukuvana kuva mufundisi ne? Am I right? Kuvana. Ndiwo akatanga kaizvo. I still remember. Ndiye akatanga. But tandadomera Chivenge 2017 if not 2018 kaviri. Akandifonera achiti ndaratidzwa chiratidzo baba chiyangwa ma president we AFM baba chivhengera gera twice vachiti ndaratidzwa chiratidzo asi pakazipasanuka chechi vakazosara vari kumwe kuyoko asiwo vandiratidza chiratidzo. Marondera anonzana Nyamande 2017 amuka uya kuzondigogodzera pamba pangu ari muno here Nyamande ari muno ari muno ndokubva uyo sumuka Nyamande ndokubva auya kumba kwangu zvakanzi ndakarara mumba umu vachiyangwa musateerere hondo dzose dzichaitwa ndaratidzwa muchitungamira chechi muchidzorera chechi panzvimbo. Ndokubva tagara pasi ndokubva taenda futi the second time. Ndokubva auya futi zvakanzi baba chiratidzo chiye chadzokorora. Mirai makasimba. Ndokubva ndamira ndakasimba. Yazouya reform handina kumuona akasara ari kumareform. Ndaro
Hallelujah. Hallelujah. Pana nini here muno munasi? Ndikaramba ndichitaura kungatokereka ndichimirira bana. Ndara shuma biri kurarama ndiKristu kufa kupfuma. He has gained a good body, good fellowship, good city, good country. Munozoka natapedza mabasa emanje panyika tinonozorora. Ayenda, he has gained a lot. Regai kuchema muchifunga kuti kufa kupusa kwete. To be absent from the bodies, to be present with the Lord. Mekwashuma miri. Takanga tisinga kuzivei. We didn't know you. But because of this man, taku kuziva imesi. Uyu murume ndiye akashandira zita rekwashuma mberi. Uyu murume ndiye amisikidza zita rekwashuma mberi. Haana kuterwa nemhuri yekwake chete. Ivi natezvara vake mpofu. Hanzvadzi yamaishuma mberi. Akauya kuBhaibheri sikuru ndikamuticha. Apedza ndini ndakamutakura nemotokari yaVandenberg. Chirori chematamachiye chandakapuwa naamanyika kunzi driver. Nekuti ndindaiva neclass 2, ndakatouya kuchifundisi ndiine class 2. Ndakatora class 2 1975. Saka ndaidraivha rori rechechi. Saka ndaitamisa vafundisi, ndii ndakatamisa mufundisi mupofu kuno musiya paGlendale. Ashaika ndii ndakatamisa mhuri yake futi ndichiisiya paHighfield. Ii ndichigara paGlenmore mai mupofu avagera hapa. Saka what I'm saying, haisi mhuri yandaziva nhasi. Imhuri yandagara nayo, imhuri yandafamba nayo. Saka imi vanin'ina nemi vese, regai kusvibisa zita ramudhara. Regai kusvibisa zita ramudhara. Muri zvamuri nokuda kwezvaakaita. Zvino nhasi kwakumira muchipikisana naye. Ndapedza kutaura. Meya vari panapa. Nokuti kumarida uku vakomana venyu vakandikokotera nezuru zvakanzi musanonoke kuuya nokuti tinopedza basa na 3 2 yamuri kutaura makapuwa nani isituri kukupai 1 saka uyai muvige munhu wei kiri chese zvino inini ndanga ndine tuma RTGS muhomwe ndakati vafana nyararai oi endai mutenga kokoro zvakanzi ha oraiti mudhara unouya oraiti mudhara unouya. Saka ndiri kukumbira kumhuri yekwashumba mbiri. Ndiri kukumbira kumhuri yekwampofu. Inini ndakapirwa, mukaona ndakamira kudai. Baba, amai nemhuri yekwashumba mbiri, we are one. Hatina kumbosiyana tiri vamwe chete. Nadzimai vakava shumba mbiri akanditi kana mudzimai wangu uyo chiyangu. And we are going to do that. Vakomana chiregai kuchema. Zvamaigona kuitira baba makaita. Kuvana bese vevafundisi, you are excellent. Me, Ndara Rero akavakirwa imba. Ndikati imba takanganisa zimba. Vafundisi vashoma vagere mumansion yakadaro. Patachemera baba. Hatina kuchemera baba vari pakamba kane siririsi. Nokuda kwevana. Tu baba vaidraivha mota yemangamanga. Vanga vane Mercedes Benz S-Class. Shumba mbira. Ah, are you here? Thank you. And now, I touch you sika mdara shumba miri. Achipaka moto not in the minister of improvement. No kuda kuwa kumana. Mdara enda driver zese. Kana iri Benz's class. Agire nomka zwake ui. Achienda zake mdara shumba.
at the age of 80 achirova benzi yake nokuda kwevana vanguo vana vari muno henu vachinzwundi chitaura kuizvo. Maposa azumuka ndiwe mwana wangu mukuru iwewe. Yes, the youth leader wangu mukuru wokutanga icho kumuziva izvo. Maposa nakambira muchiri kuziva anga ari youth leader byfrids uri pagrinora atichiita mameeting yenu tese. Thank you very much, ndafara kukuona. Anyway, indapedza zvangu pano pakawandiwa. Nokuti ndiri kutaura zvinosekesa kudai kuitira kuti murege kuramba shumba mbiri ari munyika yakanaka, ari kufamba muparadhaisi izvizvi, ari kufamba munyu Jerusalemu. Ikoko hakuende magetsi. Jesu ndiye chiedza chedu. Jesus is the light there. Oh, hallelujah. Please, the water source, I'm not going to church, please. Opportunity is like water flowing in the river. Mburai kuerera murwizi, ukasaibata so, auchaiwana futi. Ya enda za chosu. Kana uchukona kuitira mwe munu, zakanaka ipo wame itira right now. Kana uchikona kusimudzira mumwe munhu ipa wazviita. Don't procrastinate. Opportunity. Vashumba mbiri havaimirira mangwana. Itirwa. Pane mumwe mudhara ainzi Nyatso. Aiva kupolisi. Handisi kureva mukwasha wangu. Aripo mumwe uyoyo muri. Vaiziva. Va Gibson Nyatso. Waiti ukasangana na hometown muzereva. Akakumboresa so. Makabata na maoko ipa. Akutona mata. Vanhu vachipfuura. Rakurova divi ipapo iwe ndiwe unonyara iye achienda. Ainonoka. Pane ari kubata zvandiri kutaura panapa. Ipo pano rega kumirira kuti ndichamuona mangwana. Uyu mudhara haimirira mangwana. Hairegera opportunity chena. Pamusoro paizvozvo maidana baba naamai kuuya kuEngland. Vaigara 3 months varimo vachitendereka netuma misisi tuyevu. Vamboenda uko, vamboenda kuIpswich. Vambouya kuLutoni, vadi Londoni. Vachitendereka zvavashumba mbiri naadzimai. Makagona vana vauchiririi mhara. Vauchiririi vana. Ndiri kufara kuti muri muchechi. Ende izvi zvaitika muchechi izvi regerai rusero rwakaiswa namwari. Nakasura chechi. Ya zvino kunakidza kwakuita mumachechi. Nemweya kufamba kwauri kuita. Chisero chapedza basa. Kana parufaro. Unofunga kuti hapasiri popa yepata ipo. Omana mwari wakufamba muchechi. Musagumbuke nezvakaitika ndimwari. Akaita kuti kereke ikure. Ifambe zvakanaka. Musanyombane, musatukanidzane, musakandirane matombo. Ndokuziva imimi hamurwe zvenyu, but vamwe vedu vayava ndovari kuita nyaya dzokupondana nevamwe. Saka please musarwe. Mukasangana navo vafundisi vedu vamwe vakakandwa uko nechisero. Inguva remikidzai ukamuona ine nzara mutengere chingwa. Mupe adye. Inga Bhaibheri rinoti ukaona muvengi wako afa nenzara muite sei? Dana nai, dzokera nai,
Batanai Rekai kuvengana Majinzu Misaiti yange ya kuituwa na chifenge Nizuru maniru Yokuta hachi yango wa rukunye bakuita Waka nyore kwa tamba Nekata huyo hondi ono nyora Hele unga tisie tisie tamba hino Wakutumiza muranda wa marichi yangu wakuti unenema Teacher akakuticha kubaduri skuru Iwe mwanayu Futu wakarora antazi yangu futu Nufunga kutiba Onjwe chairman watu Enda uno mfunza kutakanyore rama nyika tsamba kwa fire me FM Tinayo tsamba yaji Amanya ashumba mbiri vakanyorerwa netare rako iwewe ndiwe chairman wacho. Ashumba mbiri amanyika vakanziwa fired in FM. Wogo fire baba vakakubereka. Muchifundisi wakateera iwe. Kukwana iko. Dangotsiura kusikunyomba. Endai muno na matamushe. Taura. Ah, diregere iti taura zibune zesu. Zibi izazo. Yesu nota akenda kuboti viwi. Afutu vanu wakutoji wa watsoka. Nesuko nzirocho kutuku makuwa. Asima ndinzu wa kutinda kapopo tero. Ede vano ziwa sitaramu. Vandu fonera na sebe. Chichiti paisho kutiti pezese jese jindina na jini. Ndaka manyi jese. Ama kari chiba manyi za jese jaini. Saka tapeti. Saka iso so jese wa kuti musa no noki. Bati pano pabi kwa chikafu chine kwa na vanu vese wa ripano. Sangano refei tabaifu. Ribano. Rabika jese. Everything is here. Saka kana tapa kumakuwa, murukuu ya pano muchijwa. Atina kumwe kwa tulukuenda, murukuu ya kumwe. Chikafu chabikwa, mombe hafa. Wanu wanu ya boli ya, kukuta, kuhinda abu. Hallelujah. Nakatitis kwa namai shuma piri boli ya. Kukuta. That's the mukai tose timire netsoka. Ndo kumbira. Pamsoroi. Ndo kumbira protocol. Baba chinyemba muye na mea is the city father. Vauye pano vasotaura mazwi mashomanana ekunyaradza vana vavo. Baba. Dr. Goma. Bose vangavasati vaona mea, varikuya vandiwa mea nedu. Dr. Goma. Thank you. Hallelujah. Tungagare zvedu. Ndinoda kupa ruremekedzo rwangu rukuru kuna baba Chiangwa president wedu nevanovatevedzera nemafundisi ose ari muno vatungamiriri vose vari muno ndinopa ruremekedzo rwangu kuvatendu vose vari muno baba Chiangwa munoona vakandiparidzira paglenora zvandiri zvino zvine chikamu chakabva mumaoko avo saka ndinotenda zvikuru regai nditaure ndichiti
kune muri yaraskirwa tiri pano kuchema nemi tiri pano nekuda kuti tine gamba refaith nyika yarurama nekuda kwemagamba efaith akawanda. Oh yes. Ingadai pasina chitendero. Ingadai tiri sure. Ingadai pasina makomborero. Yes. Tinao nhasi nekuda kwenyu magamba echitendero ari muno. Kanzuri yenyu iripo pakusapota. Ururu na murizwa. Hakuna mtungamiriri wekereke anopuwa nguva yekuigagamba ramwari. So baba changwa gambarenyu munoriviga makasununguka. Kana waka muka shika wasiko tino wadzosa basi. Iji nga saitika kugamba iri chete tiripano pasi nekuda kwa Mwari. Kushanda mukanzuru mukana wokubatsira vanhu. Amen. Hausi mukana wokuvaomesera. Amen. So isu tiripo pakusvatanudza. Ndinoda kupa kuti rurembekedzo rwedu. Ndaona mufundisi wedu watinoshanda naye Mbeya Chief Fund ari muno. Tinoshanda nawo zvikuru baba wedu. Simukai baba wedu. Vanhamburo ava munoona. Vakabva muruoko rwechechi yenyu. Never now to this about 16 my universities through the Mayor's Chief Fund. Tinoshanda nawo kutsvaga rubatsiro. Wakakura saka chechi inoyi nekanzuru inoyi iri kutaura. Chinhu chimwe chete. Baba changu mune vamwe vana venyu vanona matira panzvimbo dzisati dzasikwatanurwa namatai kusvika zvaita zvakanaka. Nyika ndeya Mwari. Vatendi kana vasati vasikwatanudzirwa mapepa ngavanamati. Dosa takavirirana nemurume uyu. Uyu. Tiri ku City Sports Center. Pakanga pa kubviswa machechi ndikakurukura nawo baba changu abaya ku office. Tikazvimisa. Mweya uya wangu wakukupa nguva yekuigagamba wangu wapindawo kuwanwe. Baba changu neni tikaita meeting tikavirira. Vangeri harifanira kudisturbiwa richifanira. Vangeri ngarifambe neparinoda nekuti rinotungamirwa nemweya mutsvene. Amai
ndauya kupa remekedzo panguva yakaoma kudai mwari ngaatiitire nyasha atiswatanudzi atipe simba rekuramba tichimushandira kunyange baba vasisipo ndinonzwisisa kuti makatendeutsa vakawanda baba vachipo rambai muchiita basa ninoonda uya kuzokusapotai ndataura nemakanselas angu vakandituma kwamuri baba chiyangu ndine pasuro yandapuwa kuitira kuti mukwanise kuitawo basa ratiwira riri pana pedu so makanselas eHarare andituma kuti ndisiyire baba chiyangwa mari yavachazofunga kuti chashandiswei mubasa ratasangana naro iri ndokuchema kwatiri kuita saka ndapuwa $300 yandichavapa ndazvitaura nekuti vanoda kuti zvinge zviri pachena hakusi kuwana asi kunzwisisa kuti gamba raenda kunzwisisa kuti panoenda gamba panoungana vakawanda kunzwisisa kuti panoungana vakawanda pane vamwe vachasara vachibata basa mwari ngaatiitire nyasha AFM irambe ichisumuka ichiwana mbiri komborero anotiwana tiri muno muefe denga tinoriwana nekuti tiri muno muefe nyasha dzinobuda nekuti tiri muno ndinokutendai zvikuru ndichati ndagara pasi ndichasanogadzirisa kuri kuenda uku ndine vakomana vandofamba navo ndofunga vakutogadzirisa varedi kana tikasvika na 6 munhu wedu atichivigwa segamba ngaavigwe nguva iyoyo tinomanikidzirwa ivo kurasa munhu tikuda kunoradzika munhu tikuda kuimba kuchifamba zvinyoronyoro so ndinokutendai mukasangana nedambudziko rakadaro baba changu vafundisi yangu vanoiziva foni dzangu vanadzo mamwe mafundisi musanetswa nevashandi vekanzuro ndinokutendai zvikuru mwari atiitire zvakanaka mwari atikomborere vachadzokera kuengland mofamba zvakanaka tinotenda God bless you. Mbiri mari ayo wanyatso uchirira imeya vedu mururu nomuritswa yes ndoda kutaura ndichitenda mwari nokuda kwa city father vedu meya vedu Dr. Gomba nezuro rakanga ndaenda nokuti vakampira vakambouya vakandizevezera kuti vachiyangwa vanhu vanongosimba nokunamata bhata havadi kutenga zvinhu endai munotenga makuva ndokubva ndaenda kuwarani hills ndokubva ndatengeserwa nzvimbo ndokubva ndafamba ndichitsvaka vakati mhuri yakawanda pakaenda baba vachiti tiri kuningirika ndakada kuenda kunochinjisa zita nzvimbo yangu tobva taisa baba
But in that shika kondaku yenda ma office kuno nyoresa nyoresa taakuchinja. Mea vedu wakati no. Makuwa yenyu nzimbo hatidi kuibata bata. Chitso serai. Nduku pei. Pamwe. Pamununo vika baba shuma. Saka kuburikiza na mea vedu. Takapi kwa pa. Patoka nziru kwa kaji. Aiwa mungadai manyato uchira. Mea tina mutendai. Regaindi siya nguva ino. Kuna. Varikuwa ya kusotipa. Ma directions. Na kutipane polisi ya uya kusotibatsira. Kufamba kuyenda kunoshika kumakuwa. Rega itipi with that. Kana mabeza vanira wopa wawuya totanga isu. Toda ukutendai baba. Damira pano nechiziviso chema fambiro atichaita chikupano. Taita urongwa ne mapurisa kuti vatibatsire kukontrola traffic. Saka kana tichizobva pano. Tiri kupinda muna Loma Gundi. Topinda muroundabout. Pa Westgate, we proceed kusikatashika kuna Harare Drive. Tashika kuna Harare Drive pa marobots, to baratena right, tuenda na Harare Drive, tashika kuna Kickman. Tinenge tine mapuri sama points, ese iwayo, pana Kickman, to baratena right, tino putena right, chipinda muna Kickman. Toba tap 10 and 10 inopinda nemu Wesley. You know tiburi some roundabout. Toba tap 10 and left. Todzokera pa tinopinda Warren Hills. Tiku kumbira tosamuti pane nzira dzimwe dzinogona kudaro dzichireruka but pakurangana kwa taita nemapurisa ndo mafambira tirikuita. I will repeat tikabva pano topinda pana Loma Gundi topinda roundabout we go straight up until we reach Robert Repana Harare Drive. Then we turn right to continue na Harare Drive. Tapa na Kickman. Tino tena foot right into Kickman. Don't go to the left 10. Inopinda name Wesley. Tobu dam roundabout. Yeye pana Plaway Road. Topa tatzoka. Kutitipinde Warren Hills. No mafabiru atrikuita. Taka nangana. Nekuno ranzika. Baba wenu. Kuna baba nira. Tenda. Gungano Raisha Waduri Smoke. Nichikumbira Fundis Vedu to Bawi Fundis Campion. Evangelist Campion. Yes. Our evangelist. Tudam Shika Patrick Dakuone Kana Namtumbi Wababa Vedu. Where am I? Mwea wa mwari nga utitungamirire utikundise utishingise tiite zunu zose ne mweru kwao pa tichange tichimbiru atitungamiru wana baba tichawu kwa mafambiro atinoita tichibuda chikafu changa chagadziru wane chakare. Chiri kutenda kuti vafundisi nevamu wakuru vanu kwanisa kuzotsoka. But vamwe vazhinji vanu kwanisa kuti vachibuda vachipiwa makei lights. Nova ndomune chikafu chavo. Chiri kuda kutifambe nguva yakanaka kuitira kuti basa rinobatwa. Munezwa kanaka, nenguwa ya kanaka ya tapiwa na his worship, the mayor of the metropolitan Harare. Baba. Mazita, daika na kutaura makadara, pati nekutiko daecho dozi yango itwa. To ongofa matakadaru.
Tirekuda kuita board viewing pana. Tino tanga nevari kumashure uko. Wouya atisipata mbuya maoko. Atina watikubata maoko. Mango na mopa maenda panzi. Motora chikafu chakauru wa change. Makaila iti mojga. Taita kuti atikoni kuzotoka ni kuti. Bazi kichata kweta kupindura. Ni vani watoto wakupa kupindura. Sakaringa skwerera. Riripano, rechita kudaro. Tudauti msumsesi tishiti ninguwa. Tifambe chakanaka. Saka, ne kudaro. Tinotanga ne vani wese varu uko. Tichifamba mchipa maenda kotora chikafu chenyu. Bari kuona moto waneti mota zao sasa mira convoy vaima driver ichienda kuwa renhiru shukwa taunu wakwea tozo mboti wanikwa sara wachitera reporti wa ukama vano zopeti sila kutitua peka mguwa kao kekuona babake kupeti sila but it's not too much time tongoona toka tabuna I think that's the enigi dozo tinga koku batira ina sota akufari wa bodi redu wa nauya kumira kuno wa nomira wa fundisi ne kuseli kwe box kuno kutipareke kusara paka shama paka itaishu to muda zetu chienda majida tikumbire makofa siyesi ya uye kumumbele tichiindi ilwa Chino pamba line by line, chino pamba line by line, tisaita pressure. Varu huku muno pamba o, vari apa mchibuda, chingo pamba takadaro, chite chakadaro. My pastors, chikafu chenyu chinege chile kudiru. My pastors, chikafu chenyu chinege chile kudiru. Bakuru banenda kumusoma Itamiwe Ipo Chimo Chimo Kudiswa kudakuona Kudiswa kudakuona Kudiswa kudakuona